sei pachiti pakaitika kana pasina chinhu chinenge chaitika pamunhu tinenge takanyarira kuti hapana chatinotaura kana munhu akaita dambudziko tinotanga kubudikira tichitaura zvinhu zvakawanda zvokuti munhu asabatsirwe. Ndazviona pakawanda pekuti kana munhu achitambura zvinenge zvakatinakira, tinenge tichifara, tinenge tichitoya hapana chinotaurika, everything will be sympathizing. Haiwa sure zvakadai chokwadi, everybody will be sympathizing. The moment the person starts to get help, pachakabuda nyaya dzakawanda. Ndoda kungobvunza wangu guys kuti chii chakadaro mweya rudziwa tinawo. Toda kudzifambira kuti aiwa hakuna zvikazodai hakuna ngasapiwe ngadai. Tiri vanhu vakaita sei? Kana munhu achinge ataura dambudziko rake akatada kubatsirwa, kana wazvipira toda kungobatsira munhu padambudziko rake iroro, chingobatsira. Zvekuti azodini, azodai, azonyepa, azodai, izvo zvandakambotaura panyaya yegiving iya ndezvake naMwari wake. Vanopedzerana naMwari wake. Sometimes unongoenda pane mudzi wenyaya, pane mudzi wedambudziko iroro chete iroro, mobata pane mudzi wedambudziko iroro, ndoro mobatsira, ndoro moadresa dambudziko iroro. Dzimwe nyaya dzinenge dzizobuda, guys, honestly speaking, it's not worth it. Hadzisi worth it, guys. Pafeya zvokwamwari chaiko hazvisi worth it. Kune vabatsiri vanoda kubatsira, kana wangozviudza kuti pamudzi wenyaya ndeapa pekuti munhu ari kuda maybe kunorapiwa, kana kuti maybe munhu ari kuda chikafu, chingoita zvechikafu kana kuti zvokurapiwa kugumira ipapo. Zvokuzobuda kuti nziyei munhu amuri kutotengera chikafu iye ane motikari, kana kuti iyei munhu anotengera ndori nemba, haisiriyo issue. Pazvanga zvakanaka pamakagona kutenga motikari yacho, pazvanga zvakanaka pamakagona kutenga imba yacho, but life inochinja. Haana kutengesa zvinhu, ari kushingira kuti zvichachinja, but chikafu haana zvechokwadi panguva iyoyo. Handisi kuti mweya rudzi, tine mweya wekuda kuti munhu abatsirwe, toita mweya wekuda kuparadza futi tiri isusu. Handisi kuti mweya rudzi, ndikuzviona futi vhiri pana Nyatapa, vana vananyatapa. Vanhu vese kozvino, so many people are saying a lot of things, right? Nokuti vana vabudzwa mumukuku, vana vabudzwa pavangu vachigara pajarata, vakaenda maapartment yakawanda. Some are saying that chitova support izvozvo kugara mumukuku. Come on guys, how can you support munhu nokuti ari kugara mumukuku? If you support somebody, you support them even mune zvakaoma mumatambudziko munhu amo unomira navo, unongosapota. Instead of us being happy kuti no, life yavo yaimprove, vaenda pari nani, tototanga kuti agodo, totangobudisa nyaya dzakawanda kutaura zvinhu zvisingaenderani. Hameno zvimunombozvionawo here? Hameno guys, hakusi kakura yakacho here kaka, hakusi kakura yakacho here. Ina ndisi kungovhunzawo hangu, hausiriwo urehwa here guys, hausiriwo here. Atidi chakanaka zvinoitika pane umwe munhu akatenga motikari chaiko tinorwadziwa, atenga akashata, atengerei motikari aiwawo zvodi, atidi. Kana chifamba netsoka tinenge tichimuuploada, tinenge tichimubhabhadza, tinenge tichiti aiwa zvichaita zvichanaka. Achitenga motikari yayo aiwa takutowisha kuti dei ikatodonha motikari yayo ikaparara, kudei zvikatodai azviitirei. Takazviitigwawo isu guys, patakapinda mukati meno nyika. Vanhu vaitida zvokuti joyani, vaitifarira zvokuti tiri kuAfrica. Hameno kuti kuAfrica kwakune chiriro muchi, kwakune zvakangonakawo wani. Wazopinda mune ino nyika unonyatsokuona kuti vanhu vachinja, havachadi. People havachadi, vakutotanga kutobatikana kutorwadza kuti ngaatidi, ngaadzokere, toda kumudzosesa ngaadzokere. Sei tichiita mwoyo wakadaro? Sei tichifara? Iwe pawakanga uchipinda, pawakaitawo zvawakaita, ndo zvakaitikawo kwauri here? Tinoroya guys, tinoroya, tiri varoyi. Imwe ratibatsira tose, tiri varoyi, imwe ratibatsira. Anyway, happy Saturday guys. Happy Saturday, ndakoti tiye uchidzane guys, muswere po.